Tinokudokesai mabuja tauya nhau dzanyasi iro zuva rokutanda mwedzi uno waChikumi. Nyasi tiri kuramba tichireketa nyaya iri kuhwadza wazhinji, nyaya yomutemo wakaisiwa nozuro manhoko kudare reparamende wakaita kunyangariwa. Pachirungu uri kutenziwa kuti Patriotic Bill, kwaye unobatsiridza neyo wakauvhoterawo, wari kuti unogobatsiridza kuti vanhu vade nyika yavo, nokutoti wese vanenge vachireketa zvisirizvo zvakanakira nyika pokare, nokuti vanenge vari kureketa zviri kuitiwa nehurumende zvisirizvo, wanobva wapinziwa mushishi. Ipapa wakavhota mudare reparamende ropasi wanosvika makumi mapfumbamwe 99 pachirungu, avo wakaramba kuvhota wanosvika 11. Kureketa kuno mutemo uyu wakutoendesiwa kudare roseneti kuti wagoite zvokuti waone kuti unopfudziwa mberi chere kana kuti zvinoramba. Apawo Zimbabwe Lawyers for Human Rights wagotoreketa kuti hurumende inofanira kuti irambe ichiziva kuti kodzero dzavanhu dzinofanira kuchengetedziwa zvinondoenderana nozvinoitiwa pasi rese. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kuringa zviri mugwaro rovavhoti kwapera nyasi. Izvezvi nzvimbo dzese dzanga dzakakembiwa nevanhu vozeki kuchiribe vanhu kureketa kuno. Wakareka kuenda koringa wanofanira kuti warambe wachiringa zviri padandemutande rozeki rinobatika pafoni *265#. Ipapo ndipo munokona kuziva kuti murimo chere mugwarori kana kuti murimoba. Ipapawo tichiringa izvozvi, vanhu vari kuda kuti wavhote musarudzo dzatiri kubatadzi wanofanira kuti wanyorese zuva ramangwana. Wanenge wapedzisira kunyoresa zuva ramangwana ndo wega nevanhu vachakwanisa kuvhota. Vamwe vese vanozonyoresa pamberi pesepa wanokona ba kuti wanyorese wakone kuenda kovhota, nokutoti ndo zviri pabumbiro romutemo. Izvozvi ndo zvichaita kuti wazhinji wahwadziwe chaiko. Rekai tigoramba takaringa. Kudare paramende nozuro kwagoita chimoto watendai Biti nevamwe wari kubvunza kuti ko iro sangano roFAZ rakambobvepi, rinoita kuboya masimba aro kupi, nokudako zvari kureketeka kuti range rakutonyoresa vamwe vanhu wari kuda kunyoresa kuvhota wachitora mazita yavo mune dzimwe nzvimbo pokare, nokuti wange waenda koringa nokumema mazita yavo. Wamwe wacho wakatoita kutonzi imi tichipei mazita enyu kuti ndimanani, nozvitupa zvavo zvibva zvatoriwa. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tinoramba takaringa. Ipapa waranga wari kupa chenjedzo yokutoti wakaita zvokutamba vanhu vari pakutongawa wanoitiwa pokare imwe kupu nomasoja zvichibva zvanyangaritsa. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Temba Muriswa, hanzvadzi yache iri gurukota kwaipapa yagotonyora ikaisa mapepa yayo kubato ravo roZANU-PF ro kuti kwai ndiri kuda kuti ndipinde hangu pakuita kanzura, nokutoti akajiwa kwaaida kuita MP. Rekai tione ipapa kuti vanomubvumira chere uyowo ZANU-PF wo. Tinoramba takandoringa. Nyaya yaJobhosikara kwai ichabenuka kudaro dzimhosva zuva rochi12 mwedzi uno. Tikai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Ipapawo pokare mapurisa agotoreketa kuti asunga vanhu wanoita 55 wanogara mugwagwa. Kwai wasungiwa kundotenderera zviribe kana chinangwa. Unobva waita kuperehwa chaiko, zvakaita kuoma. Kuti wabatsire kuti waone pekugara pasvinu wakundowasunga, idi zvakaita kuoma. Rekai tigoringa ipapa kuti ichapera sei. Tiri kutenda sangano roUSAID papa kwairagopa mamirioni masere anozviuru 800 $8.7 million pachirungu kunyika yeZimbabwe kuti ibatsirike mune matunhu ari kusaika chokudya. Tikuramba tichiwatenda, tikuwatenda. Kwai kuno muZimbabwe abatiwa nechirwere chomanyoka chokorera
abva aendesiwa kuchipatara chokuLimpopo. Kwai ndiye munhu wokutanda mudunhu roLimpopo kuSouth Africa kubatiwa nechirwere ichi. Takundoshuvira kuti chireke kugotekeshera wakomana. Zvingaite kunyangaritsa chaiko. Tinoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Anonzi munyacha wawa anoita zvokusekesa vanhu. Kwaipapa kutanda kupfarima manje kureketa kuno. Kwaya gonzi achapinda kokutanda pamutambo unonzi Have I Got News For You. Ipapa ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei. Asi tiri kumurovera manje hatichiti makorokoto nokuita kum. Dai zvatoramba zvichienderera mberi chaiko. Tikaringa idzo dzinochokuita nomabhizimusi, hwamangundya kwaizvezvi hwagosangana nevanhu vanochera-chera zvicheriwa munyika medumu, wakagoti bhangi rawo ndiro bari rinokonzeresa kuti zvinhu zvirambe zvichikwira, asi kuno vanhu vari kuita zvekuti nyika irege kugadzikana zvezvino. Zvakaoma. Wari kutoita sekukangamwa kuti ivo ndo vanoita basa rokugadzira imwe mari vachindonhadzira imwe mari vachindonhadzira imwe, paribe kana chibodzi chavari kuita kuti zviite kudipfamisa upfumi hwenyika. Pakaita kuoma chaiko. Tinoramba takaringa zvedu. Kambani yokuimba kwai yagoreketayo kuti izvezvi yaringa manje kuti ivhurepo kare mugodhi wosandawana kuri kuringirwa kuti kwai unochicheriwa chorifyamu chakanyanyitsa kuwanda munyika medu muno. Rikaiti goramba takaringa kuti vanozvikona chire zvavari kureketazvo kana kuti zvinenge zvichienda nokupi, chedu kuringa tichikundokunyepa zvinenge zvaakuitikazvo. Kambani iyo yekoneti yarwadziwa fani kureketa kuno kwai yaita rosi yomari inoita mabhirioni 11. Ipapa wagotonangidzira kagumwe kuti kwai nyaya yokutekedzwa kwemari ndo iri kuita kuti zvidandi. Rikaiti goona kuti zvinenge zvichipera sei izvozvo, nokutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Kana zvichiri chokwadi, heno mabiyango rikaiti tione kuti zvinopera sei. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa, mumwe mukuru wodunhu rokuEastern Cape kwai agototi ndakuendesa mutungamiri wenyika noSIU kuda rodzimhosva kuti wareke zvokuferefeta zvawada kuita kuti zviri kumboitika pachikoro chofundo yepamusoro choFort Hare. Wavhunduka kati kwatara kayo. Rikaiti tione kuti inopedziwa sei iyoyi. KuNigeria kwaburika makwai ari kureketeka aribe kuzikana kuti ichokwadi kana kuti manyepo. Ari kuti kwai nyika yoNamibia iri kuda kuti igobisira vanhu vese vomuAfrica mavhiza. Ikatodaro inenge yazvikona tatomirira kuti watibisire nomapasipoti wandosiye tiri kuseenzesa zvitupa. Tinoita pfumvura toita nota zvinoita zviri nani chaiko. Tikaiti goramba takaringa. Uyuwo anobato rinopikisa kuSenegal kwai agopuwa makore mairi ogara mujere. Achinzi kwai ari kuita zvokuoresa wochidiki. Unobva wazvisayaidi. Ipapa tatofara hedu kuti kwai anzi aiwa aribe kubhinya munhu waainzi panhu akabhinya. Rikaiti onekwa inoperera ipapa nyaya yacho. Hurumende yeBritain ipapa yagotoreketa kuti ida kuendawo kuda rodzimhosva kuti irwisane zvakareketeka zvokuti inofanira kuburitsa zvaireketeka padandemutande roWhatsApp rawo munguva yokudziwa mupengo maererano nezvinhu zvese zvaiitika munyika. Pakaita kuoma. Ipapa wari kubva waita kutsika madziro, ndipo munotoona kuti wano katulikwa kawo kavari kuhwandisa. Heno mabiya angu kuti wachaikona chere kuihwandisa iyo hanga iyi yavari kuda kuhwandisa iyi. Hurumende yoMauritania kwaizvezvizvi yakatodzima dandemutande pamafoni kwai nonyaya yekuti vanhu vari kuita zvokuratidzira kunyika ikweyo. Rikaiti goona kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho. Toringa dzomutambo. Jose Mourinho kwai anopinziwa mushishi izvezvi nokuda kwemapwapwa agoita achireketa mushure mekujiwa kwawo nechikwata choSevilla.
rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Asi kana zvaburikazvo zvimwe zvacho zvinorira kunyadzisa, unosaya kuti kohokonai murume mukuru uyu achiita unhu hwakaita kudandi, dai akabva adzingiwa nobasa pokare. Kwai Karim Benzema akuda manji kuenda kumari kuSaudi Arabia kotambira ikweyo. Ipapa kwai agonza achasiya chikwata choReal Madrid mashure makore 14 wachihwina mukombe 24. Ipapo rekai tione kuti zvinovenga zvichipera sei. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.